Mutungamiriri wemapato evatungamiriri vanoita zvematongerwe enyika zvepolitics dzinopikisa vaadvocate Nelson Chamisa vobuda vachivimbisa kuvhura hombe panguva yatatarisana nayo iko zvino. Vanhu vakawanda vakanga vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro pavo, vamwe vachitaura kuti aiwa chivhura chechi tinguva tingopinda chechi yacho, vamwewo vachitaura kuti aiwa imimi siyai zvematongerwe enyika. Vanhu vakataura zvakasiyana siyana, vana Ibo Mandaza vakabuda vachitaura kuti siyai zveghodhi ziniti bva ipapo kana kuti tichakufumurai. Pakabuda vana Hopo Chingono vachikomplena zvakanyanya vachipopota nekuda kwezvinhu zvaiitika. Asi nhasi uno tiri kuona nyaya iri kuitika yavari kubuda vari kutaura. Vatanga vabudisa post yakanzi Conquer with love. I hope you are well. Zimbabwe, I'm so grateful. Thank you for all the love. Be blessed. God is in it. Ndo mashoko avatanga vabuditsa vachitaura vachitenda vanovatsigira avo vanofambirana nevision yavo. Asi ndiri kuzoona vanhu vakawanda vari kubuda vachitaura vachikomenda vachitaura zvakasiyana siyana. Asi apo pane iyo comment yavazopindura vachinzi greetings Mr. President, how are you, what's the plan? Ndobva vati tiri kudzifambira tinovhura hombe. Ndo mashoko avataura, ayo mashoko aita kuti patange kubuda mashoko akasiyana siyana achibva kune vanhu vachitaura zvakasiyana siyana pamusoro pemhinduro iyo yapindurwa navaadvocate Nelson Chamisa. Ende muri kuona munguva idarika iyoyo vanhu zvanga zviri kuitika munyika yeZimbabwe, vanhu vaifungidzira kuti pamwe zvichida vaNelson Chamisa vachange varimo mukati meayo mademonstrations aitaurwa nevazhinji vachitaura kuti 17 August pari kuda kuitwa zvesadhaki tichange tiri muroad. Vanhu vakawanda vakavimbisa, asi takazoona ava vebato reZANU-PF vachidzivirira nechisimba vachirambidza vanhu kuburikidza nenzira yekushandisa mapurisa kuti varambidze kuita zvinhu izvozvo. Ende takaona zvekare vazhinji vakatosungwa nanhasi vachitorimo mukati vaida kuedza kunosimuka kunoita chiitiko ichochi. So pakazotanga kubuda zvinhu zvakasiyana siyana nekuti zvakazobuda pachena kuti vaChamisa vanga vasina chekuita nekurongwa kwaiitwa ratidziro idzodzo kana kuti mademonstrations iwayo. Ndo imwe yenyaya zvekare yaitemesa vanhu vakawanda musoro. Asi takaona vazhinji vakamhanya, vamwe mudzimba nanhasi havasati varara mudzimba nekudawo kwekuti vaibuda vachipomedzera vachiti vaChamisa vari too soft, havadi kuita zvinhu zvekuti nyika isununguke in time, vanoda kungovhura mavhesi eBhaibheri. So izvozvo zvakakonzeresa kuti vazhinji vatange kubuda munzira dzavo, vakuda kunoita maplans avo. Zvinova zvakakonzeresa kuti vamwe vazotanga kupopota vaona kuti maplans avo vanga varonga haana kuda kudairirwa kana kuti kuteerwa ava vaadvocate Nelson Chamisa. Ndo nyaya imwe yakaitika yakavhundutsa kana kuti yakashamisa vanhu zvizhinji kuti vaChamisa havana kuda kudairira kana kuti kupindira nyaya idzodzo dzemademonstrations dzakanga dzarongwa nevanhu vanozvita vatsigiri vavo. Saka iko zvinezvi manje vaChamisa ndo pavakubuda vari kutaura kuti aiwa tinokunda nerudo ende tokutendai ende takugadzirira kuda kunovhura hombe, kureva kuti ivo semutungamiriri webato rinopikisa vari kugadzirira nzira dzavo dzavakaona kuti dzinokwanisa kuvashandira, nekuti vanhu veZimbabwe vazhinji vanokwanisa kungoitawo zvinhu asi kumagumo vasingazonyatsotarisa kuti zvichazonopera sei. Nekuti tinoona vanhu vakawanda vakaita sana Hopo vachibuda vachikurudzira kuti aiwa nyika inoyi inotoda kuti itotorwa nechisimbawo, nekuti vanhu ava havambofe vakasiya simba iri zviri nyore nyore ende vanotogara vachibheja. Ndo dzimwe dzenyaya zvekare dzinenge dzichitemesa vanhu vakawanda musoro vachironga kana kuti vachifunga kuda kuita zvinhu nenzira yavo. Asi nzira iyoyo ndiyo nzira zvekare inogara isingabvumirane navaadvocate Nelson Chamisa vanenge vachiiramba kuti aiwa iyoyo nzira isina kunaka chose. Saka iko zvino ndo patave ndo mashoko ava kubuda kubva kwavari vachitaura kuti aiwa isusu taakuda kunovhura hombe. Ndo zviripo ende mukanzwa zvatodai so zvinenge zvatotanga, nekuti vanhu vakawanda vanga vari kuchema chema vachitaura kuti vaChamisa makatisiya tiri tega, saka dzokai muite action. Ndo pavakambobuda vachitaura kuti
ndakasiya zvetriple C asi ndichiri kutyikaira, kureva kuti ndakasiya mushikashika asi kutyikaira ndichiri kutyikaira. Saka iko zvinezvi ndopa zvave mhuri yeZimbabwe, ndonyaya yandanguva nayo nhasi ndakakubatirai zvekare pachannel yenyu Nyaya Vision yatinokupakurirai nawo. Kana uchinge wasvikawo pana pakari pekutanga ndanga tikukumbirisawo kuti usiyewo subscribe, but zvikuru sei usakanganwe kulaika kuitira kuti tikwanise kudzoka tichikupai updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.